In a remarkable demonstration of compassion, leadership, and commitment to public health, Chief Superintendent Dr. Itai Vengesai, the Provincial Medical Officer for Harare Metropolitan Province, recently led a dedicated delegation of dentists to Chikurubi prison. This noble initiative, guided by the standards of the World Health Organization, focused on promoting oral health awareness and empowering inmates with the essential knowledge on dental hygiene and self-care. Through education and hands-on engagement, inmates were equipped with life-changing skills to maintain healthy teeth and prevent disease, restoring not only smiles but dignity and hope. So today we are here at Chikurubi Female Prison, where we are continuing our program that we have launched for dental care. Every year as the world celebrates Oral Health Day on the 20th of March, today we're celebrating by carrying out outreaches across our province. So the first one we conducted was at Kentucky Prison, and today we're here at Chikurubi Female Prison. So as Zimbabwe Prisons and Correctional Services, our mandate is to continue to provide a holistic care even to our inmates, to our officers, to their dependents, and the community that surrounds us. So here we are with our outreach. We are hoping not just to start today, but to continue this as a yearly program. I would like to also thank our Commissioner General, who has given us the mandate that we should be the best correctional service within the southern region by 2030. So because of this, as a health directorate, we're really grateful for being given the platform to continue to give out such services to our inmates, our officers, dependents, and the community surrounding us. Tanga tanetseka nechirwere chemazino pano indi tadzidza kuti kutanga kwechirwere kwacho takuziva kuti tozvirapa sei pamazino edu. Saka tadzidza kuti tofanira kunyatsa kukwesha mazino edu ende hatifaniri kurara tisina kurinza mukanwa patinonga tadya paya paya. Saka patinonga tadya paya paya kurinza mukanwa medu matibatsira pakuti auzoiti inonzi plaque inoita pamazino ye-white ya the whitish color, the yellowish color inobuda pamazino edu. Saka tadzidza zvatibatsira tatisingatozivi, taingoti tikadya tongorarawo zvedu, nekuti futi mazino edu asaore. Tadzidza kuti munosiya paunokwesha mazino paya paya haufaniri kurinza, unosiya mushonga uri mukanwa. Zvinobatsira kuti mabacteria ziyaite futi mashoma. Chandadzidza nezvenyaya yekukwesha mazino inyaya yekuti maitiro atinoita kana tikange tadya chikafu, hanzi kune mabacterials anosara mukanwa medu anozokonzera kuti mabacterials iwayo ndio anozokonzera kuti tiite sei abuditse gas. That gas ndio rinozoita kuti mazino edu awanikwa achiita maburi uyezve achiita sei achirwadza. Tadzidza futi pamusoro pezvekukwesha mazino acho kuti tinofanira kumakwesha circle wise. Tichimakwesha circle wise tinokwanisa futi kutanga tarinza mazino. Ndatipedza kurinza mazino angu nemvura then ndozokwesha mazino. Ndapedza kukwesha mazino ndotora kashinda ndotanga kubvisa tsvina yasaririra yese kwai mumazino mangu. The Zimbabwe Prisons and Correctional Service continues to redefine correctional systems not just as places of detention, but as centers of rehabilitation, health, and transformation. Indeed, this initiative stands as a shining example of a nation committed to leaving no one behind.